Ni hunu usirio ukama ulipo but vakazila house number unoshika kwa shika rori zvinozvaenda kureva kuti tine hama chisisiri hama dzedu eti mahama tisama dzedu saka tona une hama dzisingazotunogara papi zinoti dzikati toda kusvika kumba noti tiri kumbofamba hazvina kuti wakaoma moyo karekta yemunhu yakakuudza kuti dzimwe hama dzinoreva losi. Sasa sekuru banana nhasi vanokuti muzukuru uri kupi? Ndiri mutauni. So hama yendi wanayo pamusoro apa, he is a good person although aine a problem. Step number 1 yekuti ugone kubatsirika mudambudziko rako ivawo munhu chaizvo anotaurika naye, anoremekedza vamwe, anozvininipisa kuitira kuti vanhu vanzwe moyo neshungu yekuti dai zvako zvaita. Varume 4 vakasiya mabasa avo vakati shasha inofanirwa kupona ndokuenda pamusoro pemba. Bhaibheri rinoti vakatanga kudhika. And Jesus saw their faith. Jesu haana kutanga aona dambudziko, akaona kutenda. Order yati Mark 2:5, when he saw their faith he said to the paralytic, kuna chakatanga kuonekwa kutenda kukakonzera kuonekwa kwedambudziko. Saka zhinji dambudziko riripo, kutenda hapana. Kutenda kuri kuonekwa uku kunoonekwa sei? Kutenda kune mabasa. So pavakatanga kupaza ruwa vanhu havaprofiti, vanhu vari kungopazawo kuti hama ipinde. Asi Bhaibheri rinoti pavakapaza rufu vakadzikisa hama pana Jesu wacho. Vaziva sei kuti apa ndo pana Jesu? Nokuti harisi girasi irufu, but vakananga pana Jesu. Ndonga zvakaita easy kwavari kuti vazive even vasingaprofiti. Nokuti zvichida pavakapaza pasite, munhu ari mukati akaendwa nemarara anokomplaina, but kana ari Jesu ndiye akainga marara eupenyu hwako. So pavakatanga kupaza vakanzwa pakanyararwa vakati shasha iri pari. Tine vanhu vekuti ukamutsika ndopaunonzwa chikristu chacho kana kuti hasati apona, nekuda kwekuti marara akangova pari. Ane mashoko anotaura. Savaiti vakapaza apo marara akaenda pana Judhasi, aibva anongedzera mudenga kuti kana wanonoka kuchechi wanonoka ibhomira mani tiri musevhisi. Namwe mumwe hanei nayo. Ukapaza pana Pita kupona kwacho kwakatora nguva, nokuti nyange wabviswa kufishers of fish anga achine bhemba reiko. Apostle Peter avagumire paminamato vanocheka munhu. Bhemba iridi achifamba naJesu just in case. Varume yekupona ine nyaya, vamwe kuchechi tiriko, chigaro chiripo, kabhemba kari mubhachi, unochekwa naBishop. Apostle Peter vane nzeve dzavanoveza. Kuti wana wefish of men uri muparidzi, ende muparidzi unofara ukaona vanhu vane nzeve nokuti vhangeri rinoda kunzwika. But Peter ari kufanirwa kuparidzira vane nzeve, ane program yekupota achimbodzicheka kudati gift yake anoirwisa nekarekta yake. Mwari akakupa chipo nenyasha dzebusiness, but problem yako unonyenga makastoma. Ndapedza newe. Unoda kuprofit paipapa. Wese ada kutenga mainini munobroka tano aishe ndina matirei harisi kufamba mune bhemba rinocheka business. Hauchapa discount wakutopa rudo. Unosimuka sei bamkuru? Pamwe pacha udi kubatwa msoro, batwa mkati memsoro. Say every customer vamainini. Pawaifanyi wakuhota uchi supplier, wakuhota uchi chikiwa. Andisiku zoti, zvinhu zvangu zviri kufamba sei, iwa uzoti kufamba uzei. Oza pamwe pacho kuda kupa vanhu namatiri mpepetero. Fusi namatirei, handizo ndikabata mari inofamba sei, iwo ukaibata uri kuenda kupi? Kwa uri kuenda ndokwairi kuperera. Cheka kuti zvauri bishop hauna bhemba rekubvisa nzeve here, unouraya ministry yako weka.
potential customer, a potential girlfriend. Avachatenga vangutora. Wamvimba achatenge. Hapana Satana. Pita ane pemba rake kubasa rake. Pane kuti ave mutendi ya girlfriend. Anotende ukase. Phone number ya wakatora for prayer. Haisisiri prayer. From mwana wesangano to pay. Inokura siku sangano. Wanu wakuka. Ikanipasia. Vari kuyenda nepasina kujairika. Nokuti pakajairika pamira vanhu. Life yasvika ipapo yekuti zviri noma zvakajairika zvinofanirwa kungofamba zvavharwa. Taiti ukafunda ukadai unoona basa riri nani. Mazuvano vane riri nani racho havana kufunda. Pari noma panofanirwa kuwanisa basa zviri straight pakamirwa necorruption. Masystems epanyika. As long usiri hama yake haupinde. Corruption yasvika pa system yekuti ndo ya blockage kuvanhu chaiwo the right candidates. Vari mukatumi wrong type. Vanofanira kunge vachipinda pakamirwa nezvisirizvo. Rimwe gore mambo akati ndarota mombe dzakaonda dzichidya dzakakora. Usa ukaikalkulate natural haibude mushi. Dzakakora dzinofanirwa kudyawo dzakaonda. Nokuti ndo dzine capacity ka. Bachinoto chake ndakachinterpreta mazuva edu. Dzakakora dzacho vari dzine misha vakanyatsororwa vacho ndo chaiwo vanhu. Misha yaenda nemunhu wekuti ukatarisa unoshama kuti baba vane mhepo. Unoziva kumwe kuri kuenda murume mukadzi unofanira kusvika pakunyatsoona kuti imhepo. Hakuna rinokurikwa, hakuna chakarongeka chiriko. Anosiya masofa achinorapa chitini kusumura kunzo. Unyatsoona dzakaonda dziri kudya dzakakora. Ari kunyatsodya zvinofanirwa kudyiwa ndiye wepanze kwete wemukadzi. Shasha yakashingirira marriage ndo yakutambudzwa. Tsotsi repanze ndo rakutsenga. Hazvisi normal. Pamusoro pemba pavakushandisa inyaya yekuti padhoo pacho pamira masystems evanhu. Vanofanirwa kunge vari vavhangeri vari mukati vakadanwa vane zvipo haramo mune vazukuru vavo mukati umo. Vanoshedzera kuti chinhu chedu ichi chiri chaJehovha. Hauna anomira newe anokutsigira kuti upinde mukati umo. Hauna anokuziva kuti une chipo imwe story. Mukati umazara hama dzavo isystem iri panyika. Zvisi normal. Zvaifanira kunge zvichiflowa zviri normal. Kuti akadanwa naMwari kuti aite basa raMwari vanhu ngavamire naye. Ako nevazukuru vakamira padhoo kuzara kuti ta. Vanonzwa achiparidza kuti muzukuru wasekuru. Nyasha hapana pachinhu chavo. Bati ndinofara kana Jehovha wazora nyasha pauri unopindika. Ende kana wapinda unodraw attention ya tens. Ava mumba varimo but handina kuzwa Jesu achitaura navo. Ava vachiri panze but vane zviri kuonekwa naye. He saw their faith vari outside. Vakuru panze paita nyaya kudarika mukati. Ukaenda bhuku raExodus minana mizhinji iri kuNew Testament yaitwa kunze kwechechi kwete mukati. Chirema pana Acts 3 chiri kuporeswa kunze kugeto. Vanhu vari kuimba muchechi vari kushedzera kuti yangwa ndiMwari weminana iye achirovera panze. Pane testimony iri kubva nepanze ichiuya mukati. Kusvika Mwari kuna Acts chapter 8 akataimira murume anga abva kuchechi kuJerusarema
muranda wakandasa achidzokera kuEthiopia vakataimira abuda chechi kwete ari muchechi zvanzi achidzokera achibva kuchechi kwakatumwa Philip kundoshumira kumunhu munhu akaparidzirwa iye abva kuchechi. Pese ubva wapinda mulevel yeblessing zvine vasinganzwi zvakanaka kune vanoshumira rufu. Scripture yandaverenga ndeye mukoma anonzi Esau ari kutaura rufu pamusoro pemunin'ina. Kana zvichidaro pakati pehama kuti hama inoshumira rufu rweimwe hama wese nevatorwa, they don't care, they want you dead. Uchifireiko hama yangu? Zvakanaka zvaitika muupenyu hwako. Kune vasingagone kuzvigamuchira, kune vasingagone kupembera wine. Do you know kuti pama dimensions witchcraft akamira sekudai? Kune level reuroyi rekuti varoyi vacho they want to associate with you, they will come close to you, they even bring presence into your life, but those presents are a trap for your downfall. Wow. Haisi yese present iri kuuya from a good heart or from a good person. Munhu unogona kupretenda pari pamuchato chaipo kutobvisa chipo pamuchato vanhu vawanana, but chipo ichocho chakaputirwa newitchcraft kuti imba iyoyo iregere kulasta vanhu varege kugara vese, but chauya chiri chipo. Kune zvipo zviri dangerous muupenyu. So how are you going to handle that? Every gift inouya muupenyu hwako, you must pray, nyengetera pamusoro payo, whether imari, whether makorokoti ezvimwe zvinhu. We love gifts, we are human. Tine vanhu tinoda zvipo, asi kune zvipo zvinotaura rufu. Saka wakaipa achirwa nemapepa ako, saka wakaipa achirwa nemaishu evhiza rako. Pane nguva yekuti wakaipa akada kupwanya marriage yemunhu, unotendera kuti mumwe wavo mumarriage iyoyo anowana mapapers otravela oenda, mumwe wacho zvonetsa mapapers onetsa potopfira 4-5 years and the devil creep in. I've seen people wekuti murume unoenda for 10 years, mukadzi achiti ndichateera, and the devil will take advantage. Marriage inogona kuatakwa pavhiza pabepa. Ndoda tinamate nasi. Ndoda kuti iwawe machinda ePersia anobata mavhiza, ane utungamiriri huri pamusoro pedzimwe nyika, unorwa newanano dzevanhu. Wakaipa achiziva kuti vanhu ava vanodanana vanowirirana, panomuka opportunity yekuti mumwe unotravela mumwe osara, mumwe paanoda kuita paperwork zvoramba, and that marriage is gone. Kana uri musituation inenge iyoyo, tunati namate nasi. Kana uri musituation inenge iyoyo, tunati namate nasi. Kune mweya inotendera kuti baba vagone kuenda, amai vadinayiwe visa. Baba vagone kuenda, vana vatadzi kuteera kwaenda baba, amai vaende, baba vatadzi kuteera. Kune mweya inongoziva kuti marriage tichaibatira pabepa irori rinonzi visa. Kune hasha dzinoitwa nemunhu even murelationship dzisiri kubva pakuti munhu ari short tempered, munhu ane hasha kwazvo, but iri root yekuti kana hasha idzodzo dzauya ataura zvisirizvo, vakasvika pakukonana, vanhu vasvike pakusiyana. Mweya wedivorce auye mupawanano woti rambanai ndiri mweya wedivorce. Unotsvaka manzira dzekupfeka, unouya sehasha, unongouyawo nemweya wokufungirana, to an extent yekuti vanhu vanocreata nyaya dzisipo, zvekuti at the end vaseparate, mumwe anogona kuona kuti iyi nyaya yanga iri diki, iyi nyaya haisi worth kuti vanhu vasvike pakuseparata, but vanhu vanenge vatoseparata. Dhimoni rimwe nerimwe hariuye richizvipresenta sedhimoni pabasa murelationship muupenyu, rinopfeka mashizha akawanda, rinopfeka chekuti munoswera muchinetsana pachinhu ichocho chisiri icho chinhu chamunofanirwa kunetsana nacho. Baba, ndinokutendai nekuda kweshoko renyu.
mataura kuupenyu hwedu. Takagadzikwa pamadziro kwete nekuda. Takashaiwa dzinonguva mari dzevanhu vangatiendesa kuchikoro. Takashaiwa vabatsiri vanogona kumira nesu. Mukuvimbika kwese ndakasangana nevarume vanga vasingade imba. Ndikasiwa ndine zita rekunzi Mvana. Kwete nekuti handina unhu hwakanaka. Asi kune mhepo dzekumusha dzinosvikira pandiri. Asi mutsvene waJehovha wakatendeka wokururama makarangarira Rahabhu. Zita rikadzimwa rinonyadzisa. Baba ndiri kudeclare mazita anonyadzisa vakataurwa ngaadzimwe. Mhepo dzinofuvhuta dzinosvikira pari dzekumusha ngadzishayiwe simba. Pachawira madziro pasi. Vana pavachaenda kumadrugs vake ngavachengetwe. Zvirwere pazvichabata vazhinji. Protection pamhuri yake. Wakatendeka wenyasha. We thank you, Lord, in Jesus' mighty name. Amen and amen. God bless you. Mwari vakuitire nyasha. Mwari vakuropafadze. Shamwari yangu yavakandipa tremo murangarire. Sakuru mukazodati hapana pazviita pazviite. Kana maoko akasimudzirwa kuchikomo, munozongoshama kuti tamuvharira patabuda. Taramba kuti apuromotwe pati zviri kungoita. Mari zavo dzeupenyu haabve mukuita kwako chete. Anobva mukushumira Mwari mumapozisheni dzezvikomo zvakasiyana. Mubvunzo wandiri kukusiyira wako mubereki akati aite pureya angakufungei. Chii chawakaita chakaita kuti baba vako vanzwa kunyemwerera kuti akabereka chii? Misodzi yaunochema pano paauta ndoyanda yakuzokupindura kuti Mwari asi kuzviponda kumisodzi. Mwari anoona zvaunoita. Unoita mubereki anoitiswa maricho ekushandisirwa shuga. Nevamwe vana vanochengeta vabereki vavo votengera vabereki vako shuga. Vakonzi sakurai line rese tikupei shuga. Your platform kuchina so ngatichengetedzei dzimba idzi. Usarega murume wako anongoenda because haona kurongeka. Kune vakarongeka vari kusiyiwa nekuda kumweya china. Don't judge people kana wako ari pamba. Ndakazodiscover kuti vamwe varume vasiri kunze vakasiri kuenda kunzewo havana zvokuendesa kunze kunodhura. Kunobhadharirwa vanhu renti kunze uko asi hamuzvizive. Akakuti kunze kunodiwa munhu ndiani? Hakudiwe munhu, kunodiwa zvikwanisiro zvine munhu. Asi kana ngatinamatire dzimba idzi, vamwe mainhingi murume wakaenda, isu ngati wedu aripo, my husband munhu anozvibata, akatobatwawo nesituation. Kunze uko kunodhura. Handizive varume vandiri kutsika manje ava. Emazuva ano vanoti boy here varume, boy here akomana. There are two signs in Jesus. He is thirsty, but also he is saying, only if you knew, the one asking you, you were the one supposed to ask it from me, because I have the living waters. Jesus, by wisdom, he had this understanding that no matter how I teach or explain to you that I'm the Messiah, should not get me until I prophesy. Thank God for prophets. Amen. Jesus went on to he moved from teaching and explaining, he went on to prophesy. He said, go and call your husband. And this woman said another dimension of understanding. She said, I have no husband. Yet there was a man in the house. Why? Because Jesus said, you are right when you say you have no husband, because there is a man. So there's a difference between a man and a husband. I'm sure ladies, you know. Ladies, I'm sure you know. Sometimes you know the husband, I'll start one natural, but men need it. And your prayer, you know, you are looking for a husband inside that man. May God turn that man to become a real husband. I prophesy into your life. May God turn that man to be a real husband. And I'll show you a simple difference between the man and the husband. Jesus said, go and call your husband. She said, I have no husband. Why? Because Jesus is another dimension of a husband to the church. Why? Because he's the one ready to supply the woman with the waters. Amen. But the man at the house sent this woman to look for water. But there is a man who has water already. Oh, yeah. I'm sure somebody's hearing me. Jesus. So a man who always put demands, but a husband who always supply love, understanding, and everything. Yes, sir.
So demo rawira mvura, he began to cry. Dai Elisha anga asipo, murume uyu waigona kungokumbira vamwe vake kuti guys kana mapedza kutema ndibatsireiwo nedemo nditemewo. But because there is the man of God around, he was present. Wakaziva kuti I need a miracle in this matter. I need to recover my own exit. Say wada ku discover, ku recover demo rake instead of borrowing. He's tired of borrowing. Why? Nekuda kuti achema achiti, oh my Lord, he cried out. It was borrowed. Demo rawira mumvura ndere kukumbira. Saka kuti achita haiwa hazvina basa rawira mvura atitoreke nitikumbira vamwe vari kutema. It seems this guy is tired of borrowing. Pane zvaunofanirwa kuneta nazvo muupenyu zvaunofanirwa kuti ukapfugama woti Father, I need a miracle in this matter. I'm tired of borrowing. I am tired in this area. I am tired in this matter. Lord God, I pray for a miracle to happen in my life. Kusvika paunoona kuti aiwa ndinonamata Mwari mupenyu, iyi nyaya ndaneta nayo iyi. Handingarambe ndiri wokukwereta matemo, ndakwereta demo rawira mvura, ndokwereta futi demo kuti nditeme hune. As long the prophet is around, the borrowing must stop. Pane zvinofanirwa kumira. Pane zvaunoona kuti izvi ndaneta izvi. Pane zvaunoona kuti izvi aiwa zvazonyanya izvi. I worship a living God. This must stop. I cannot continue borrowing. Andingarambe ndiri wokukumbira. Zvoti mukomana wako uri kuramba uchiti hana mari, yari kutsvaga iri genuine ka? Ndosaka iri shoma. Rorwa nembavha uchabata shu. So there was a move. So vhangeri randinaro nhasi ndiri kuti take the right move, be in the right position. Sometimes position yauri kuenda inoda kuti uzvideredze. Be humble. Jesus is the Lamb of God, is also the Lion of tribe of Judah. Pane paaibatwa sekunge asina simba achitorererwa pamuchinjiko ariye wamasimba ose. Learn to balance wisdom. Kuti apa panoda kutaura here, panoda kunyarara, panoda kupopota here, panoda kudzikama here. Handitwe izvozvo, pamwe pacho vakakuita izvozvo zvinoguma zvakanaka. Ananzo mwachiti handishandiswa, handidi kushandiswa, ndikashanda nopiwa mari yangu. Yeti ukazonotsvaga rimwe basa vanoti tiri kuda munhu ane experience. Experience inoincluda kushandiswa nokuti waitoshanda. Ndikukuudza zvo. Iwa una experience pese pawapinda mari ikasabuda unosimuka. Makambani ese wakashanda pano pakuita 3 months because haudi kuitiswa. Tungoshandiswa ndokutoshanda kwacho. Because pa next stage unenge wane knowledge. Ufunge formula ye life ye success iri very strange. Zvataifunga kuti ukadai ndo zvinopa success mazwano zvese. Kubva kuZimbabwe kwatobva. Kuno mwe mudhara so akangopiwa chikafu ndokubva sapatina no GD6. I've come with this word this morning. Keep on trusting. Keep on praying. Keep on moving. Why? Because chiri kukutevera achigone kudarika paRed Sea. Iwe ropa raKristu ngarikurwire. Nyasha dzaMwari ngadzikuchengete. I know you are facing a challenge yekuti ukachauka kumashure, there is an army pursuing you. Ukatarisa kumberi, it seems there is a blockage, you are not going anywhere. Kune mweya wezvinotevera. Uongo wakabreaka the yoke yeurova, ukawana employment, ukawana basa. Asi kune mweya iwoyo hauna kuresigna. Wakaita pass on the baton. Kumweya unoita kuti ungoshandiswa usina mugoye wakaringana. Wakateverwa nemweya wokuvengwa pabasa. Usati wava pabasa unenge waziva kuti une mweya wokuvengwa. Pawakaita breakthrough ukabva mukushaiwa basa ukava nebasa, there is a spirit fighting you. Kune mweya wezvinotevera. Kune chakakutevera chaunoziva kuti uku ndakabva, but pandiri nhasi. Yes, I cannot complain. I'm no longer there. But there is a challenge in this territory and Ashika. Madimoni understand kana kuti ukasava nekujekerwa nepfungwa yaMwari nenguva yaMwari mukuitika kwezvinhu zveupenyu hwako pane zvaakakurongera muupenyu. Unozvifananidza naningi. At the end kana vanhu ava vachibva vasimuka iwe usati unenge wakuti kunamata kwacho uko zvinenge zvaramba.
izwi rekuti zvaramba kana kuti hazvisi kuita, izwi iroro mumind yemunhu wese ririmo. The devil will whisper to you message iyoyo, obva akuratidza vawakafunda nawo, obva akuratidza wawakakura nawo, obva akuratidza musociety yaunogara, obva akubvunza kuti iwe wane makore mangani, look at your age, hauna kwauri kuenda pana chichabuda. Takasiyana. Mwari ngavakurumure papressure iri unnecessary. Kana ninga akakuti ona vamwe vako vadai, ona vamwe vako vazodai, vamwe vangu mukukura tese, vamwe vangu mukudzidza tese, vamwe vangu mukugara tese, havasi vamwe vangu mudestiny yangu yechakarongwa naMwari maringe upenyu wangu. Handina mutwin padestiny, handina mutwin paurongwa hwaMwari concerning my life wandingati iyo ndiye role model wekuti ndikaona ndinofanirwa kudai apa ndodai. We learn from others, but we are different. We are designed to learn, we are not designed to copy. Saka uchiona kana Mwari wakandidana semuvhangeri, handina pressure yekuti ningaprofita, ningaita zvakati, ningaita mamiracles akati. I'm not designed for that. There is a reason yakatokosha mumind yaMwari yandinofanirwa kuremekedza. Sei Mwari vakandiita muvhangeri vakasitendera kuti ndive muprofita. Saka ndikaona munhu ari muprophetic field ane zvaachiva especially zviri tangible, ndobva ndapinda pressure yekuti dai ndaitoprofita also. Wanatarisa record nezviri pamunhu auyo ana kufunda, ana maconnections, ana kwaanosvika, ndo mavha vari kuona. But Mwari vakabata record yedenga ndeyekuti tinosimudza marombe. Sei Mwari vakada record iyoyo nokuti hakuna anofarira kusimudza rombe. Vanhu vanoda nyika chaiyo inosumudzawo shasha, inoremekedza vakafunda vakarongeka. Mwari ndokubva ati imi zvenyu ndeizvi zveshasha dzenyu, marombe ngaachiuya kuno nemavhu neguruva iroro ndinoabvisa muguruva ndoaisa pazvigaro namachinda. Dai Mwari atiwanira nyasha. Usatarise mavhu, usatarise zvavari kutaura, ramba wakabata pashoko rake. You get there. Kunosvikika. Amen. It's 1 Peter chapter 3 verse 7. 1 Pedro capítulo 3 verso 7. Mwari chaiwo, Deus ele mesmo. vari kuti prayer yako handingoinzwa A sua oração eu nem te ouvirei. kana usiri kubatana zvakanaka nemukadzi wako. Se você não está se entender bem com sua esposa. Haisi attack ya devil. Não é ataque que vem da parte do It shows diabo. how God respects marriage. É a quanto Deus respeita o casamento. Zvinoratidza kuti Mwari ari involved murelationship yako kumba kwete kuchechi. Deus, isso mostra que Deus está envolvido no seu relacionamento ou no seu casamento, não dentro da igreja, mas na sua casa. I know it's hard. Eu sei que é duro. You need the grace of God. Você precisa da graça que vem da parte de Deus. Arume bate zvakanaka madzimai. Homens, cuidam bem dessas mulheres. Kuti mukadzi aiswa muoffice Porque tem um gabinete que a mulher foi colocada, ine chekuita nemaprayers ako. que tem a ver com as suas orações. Sometimes that is dangerous to be married if you read this verse. Às vezes, quando você lê esse versículo, parece que é muito perigoso você ficar casado. Mwari asizozwa prayer yangu Deus não te ouviu minha oração nekuda kwemukadzi wako, por causa da minha mulher. pamwe mukadzi wacho anoshupa. Talvez às vezes até a mulher dele é aquele que chateia muito. But Mwari vari kuti itai mushe papawirira Mas Deus está dizendo, é aí mesmo, fica bem. prayer yako kuti tinyatsa platform kuchina so ngatichengetedzei dzimba idzi. Usarega murume wako anongoenda because hauna kurongeka. Kune vakarongeka vari kusiyiwa nekuda kumweya china. Don't judge people kana wako ari pamba. Ndakazodiscover kuti vamwe varume vasiri kunze vasiri kuenda kunzewo havana zvokuendesa kunze kunodhura. Kunobhadharirwa vanhu renti kunze uko asi hamuzvizive. Akakuti kunze kunodiwa munhu ndiani? Hakudiwe munhu, kunodiwa zvikwanisiro zvine munhu. Asi kana ngatinamatire dzimba idzi, vamwe mainhingi murume wakaenda, isu ngati wedu aripo, my husband munhu anozvibata, akatobatwawo nesituation. Kunze uko kunodhura.
Handizive varume vandiri kutsika manje ava. Vemazuva ano vanoti bho here varume, bho here akumana.